So apa kwatsamwe manje. Ingori same story every day. Ipapa ndakakubvunza kuti buditsa kana tenzika auna kana mari. Every day auna mari. Mlife mako auna kana chinji ne progress chawakamboita. Kwakuzoti mangu unozokwanisa kuita progress yacho. But unozoti inini hangu ndetoti pamwe ndiwo munhu anotondinzwisisa. Anditorina kwandotoiwana mari yacho. Watanga kandi mastori akwe kuti anzi ndiwo unondinzwisisa. Imosho here kuti ndakakudosina na mari. Ndefunzo pamwe uchaita something maways mamwe kuita mari nawo. But ningo chingoti ana mari. Handikuda mari ka. Mari ndotoida pane munhu asingade mari. Okay, kana uchida mari follow me. Hande munashi handikuda mari here. Ine ndikuda alright. Ndoda kuruka munashi. Ndoda weave. Ndoda kuiswa manews. Ndoda kudya ndipe mari yacho. Saka anti. Muchirei mudare rangu wazukuru wangu. Nuna yenyu ndaiona. Unoda kuchava makwatika iwe wendebwi. Ndizo. Ndoda mari. Nyaya yako aiwa irimo mudare. Asi ndinoda ndikutaridze. Paunokwanisa kuti uwane makwata aya nayi. Wakasununguka ere mzukuru? Ndasununguka. Alright mzukuru. Saka simuka zvako ndikutaridze. Nditi unoona muti mzukuru? Bongo. Ndinoda kuti tinyore zita remumwe nemumwe wehama dzako ndodzisa pamuti apa mzukuru unondinzwa. Asi zvichaitika ndezvekuti kana iwe watenderana nazvo sezvawaita izvi, kudonha kweshizha rimwe chete kuoma kwaro, kuoma zvekare kweupenyu hwomumwe nemumwe anenge ane zita riri pamuti unondinzwa mzukuru? Kwete. Uri kupokana nazvo? Ko azviite here kuti zvoitwa inini chete zvisakanganisa hama dzangu? Wotoita iwewe chete? Aiwa, inooneka iyo mzukuru. Saka ngatidzokere mudare ndione kuti ndikuitire sei apa. Mzukuru. Aiwa, nhuna dzako dzidikiwe. Asi zvinoitire izvozvo. Hapana, apa ndokunga ndiwenze kuno uchiti kune mari. Zvotambire unzi kupedza hama ini. Hapana nombofa. Mukoma meshamwari yangu akadzokera hapana nombofa. Zvinonetsa izvo. Mzukuru, zvandakuchita panapa. Ndakuchishedza huku iyo. Handiti ka? Ndipe chibage ichi. Asi zvandichaita handisi kuipa hobho. Ndichaipa 40. Handiti ka? Ndikaipa 40. Ndichaona tsanga dzaichadya. Ndodza uchararama une mari yakareba mzukuru unondinzwa? Saka rega ndikugadzirire. Hai, ko ndine mubvunzo ka? Bvunza hako mzukuru. Huku yamuruda kupa chibage ichi. Mataura kuti chibage, namba yechibage chadyiwa, ndo makore achararama. Huku yacho ine nzara here kana kuti? Zvazvinoita mzukuru. Chinguva ichochi patobva mumwe panapa. Wandaitira nhuna dzake adyirwa 20. Handiti ka? Saka iwewe unokwanisa kudyirwawo dziri pamberi. Ukaitawo mari yako kwemakore akawanda uine mazana nezviuru zvemadhora. Handiti mzukuru? Zvinoita ishedzei alright. Alright mzukuru. Chirega tichiita izvi.
Huku dzenyu dzinodyera dzidzi. Inodya mzukuru. Rigatione. Kozva inenge yekutotiza. Ko yakutoenda wani. Dzoka iwe. Ayo ausatye mzukuru. Zvinowanikwa muno mudare. Vamwe vakatomboshakira pawakagara apa. Unoninzwa? Saka iwe chichimbidza usvike kumba chinguri-nguri. Zvimwe ungangorasika pfungwa uchiri murodhi usati wasvika kana kufira munzira mzukuru.